2022 ndobva ndakatanga kurwara. Ndarwara ndaingotobuda kurwara ndichiende kotorwa x-ray masikana ndichobva ndisandisoparirinya ndatorwe ma-x-ray masikana wachizotanga wakufamba takambori ndatange kuchifamba ndikati munhu akatange kubudise nyaya yangu mumwe muprofiti ndaende kuHarare akaende koite vaprofiti vaviri nen'anga mbiri dzakabuda dziine nenyaya kuti Runyoka. Saka imweni yacho yakasvike pakuti kana mukaenda maizokakumba mukataurira mukamudaidza mukataura nawo unosunhune bhandira isoonekwa mvura munosunhuna. Saka inini ndazobva kuHarare ndisingakwanisi kufamba ndakati manhu kanokwana kairi foni yake ndaida kuti ndichaifona isingachaitiki ndokuti fona isichaita kana tiri kuHarare kwacho. Saka ndati munhu wekutanga ndakamutsanangurire nyaya yangu. Ndamutsanangurira ndobva aende komuona zvikaziwe ndiyo nyaya yendiri kutaurwa ndiani mai Maundu kuti ndizvo zviri kuitika pakuwanza Runyoka. Zvikazi inini handizvizivi. Pamwe wakaroiwa nganhu akatemere mabwere, pamwe nyaya dzemugano wepurazi, pamwe nyaya dzepolitics. Akati iwo ari kuti mukufamba unosvika kufambidzana kumagata ndozvewakaita. Saka zvazvadini kuti advise yandipa yebhande rako uende naro pamvura zvikazi ko zvikazosunga inini ndinozoita sei. Ndobva ndakazozvipinga kuti titi anhu tingaende pamba pake kana kumudaidza vanonetsa regai ndiende kana ndiise nyaya kwaiti ambaidzwe ngedare zvichionekwa zvamuda.